nyaya ndakwira dare ndeyekuti ndichenura nemukadzi wangu ine achada mukadzi chikonzero chikuru panyaya yangu mukadzi wangu anditeerera Two. Usati maenda kuri mukoma tukumbiro pamati handiteerera pa kuteerere because munogona kumutenda unoroya akayazviti tabvumi taurati handiteerera anodai handiteereri hapana achandinoronga naye semudzimai wangu achinditeerera kana tichinzwanana. Two, kubva ndirore mukadzi wangu handina kubva ndaita rugare rwakanaka ukama hwakanaka nanatezvaro vangu zvinova zvandakazotsvagudza ndakaona ari ndiye mukadzi wangu aripo pakati penyaya idzodzo. Ndafunga ndo zvinhu zvasvika pakuti tizisiyana nomukadzi. Vana vatatu. kuti muba mukoma vanonyimba vana 3 muchitaura kuti handiteerere chinhu pamusoro wedare chingoita mumwe mwana ndofunga hatina kuti tarambana nhasi uya mudare kuchendwa ndane gore 10 months singagari nemudzimai wangu. taurisai mai mimi mataura na tete na sadongo chakachinja chii chamunoti amwe pakutaura kwatakaita takaona zvachinja chingati unoita sei unooneka nazviito zvomunhu baba vanomwe mudzimai waina saka nyaya iripo vanoti iwe weteerera zvinokudiwa neuzvo mudzimai mudiki mari ndinonzipiwa nemudzimai mudiki iwo vari ndakaramba ndakati handipiwe mari nemudzimai ndinopiwa nemi mari nekuti ndinokushanda handikwanisi kuti nditambire mari inoti handakudiwa pano nemukadzi vakasvika pakuti chikamu chevana wechikoro mwana wangu anofanira kuenda achitora kuna maini mwana wangu anofanira kuenda achitora chikafu kuna maini ndakati hazviziri izvozvo ini wangu ndichamuisira mhandire mulanchi achienda kuchikoro watori nemwe mwana wangu wakatora 2022 wachimupa maini maini awana mwana vanawa ari makumi mangani mwana akatorwa kuenda kwamaini ari vese pamusoro ivadaro imbomira isisu ndisunga tora
Ganzi n'umukadzi wako watakutomdoo waitukawana mali wewe unokwama ini notenda nuka amezulu uyanogurusai ukamuna kuti ende nuka amezulu izvo zvawaita izvi pamusoro yodari ipapo ndikupokana nayo waita sei rega ndipatsana nkure tachidzoka kumashure rega ndipinde munhoroondo yacho ndaita madzimai mairi ndine takshop iri kunyamwanga kwamaikoro ndiine takshop ndakagara pasi nemadzimai yangu vari vairi mumwapo mumwapo onai madzimai yangu nyaya yapano ndeyekuti takshop ishi ndoda kuti muri vairi mutaurirane pachenyu munhu ane takshop iyi ndoichauri mari yenyu yamunenge muchidya inini mari yangu yekubasa teirongera zvatinoirongera yetakshop yoita yenyu mashandiro muchaita kuti muchashanda sei muchimanza yetakshop yenyu zviri pamuri ndakasimuka ndakaenda kubasa handigari pamuri ndasimuka ndaenda kubasa madzimai anga yatenderana nazvo akasara achizvichinjino akazondisendera meseji akati zvamaronga zvaziva inini handizvifundi tichironga kudaro takati isusu izvozvo hatina mari zvatisina mari chatinacho istaf grosari riri mushopu pagrosari hatina yatinaro mushopu torai zvokudya zvenyu zvese kushopu amai vakaramba vakati inini handiendotora chinhu kushopu ndinoda mari inobva kwauri vakasumuka vakaenda kuna sekuru wangu vakati ndoda mari inobva kwavari ndikati sekuru hazvina kuipa zvavataura ndazvinzi kubva nhasi ngavazotore grosari kushopu inini pazvinhu zvavaipana kutora grosari kushopu ndakuti zvitengese kushopu mari ndinongotora ndichivapa ndo zvinhu zvatikatevedzera nhau yomwana yava kutaura mwana handina kutora ndichisimba ndine madzimai mairi madzimai echipiwa nomwana musikana mwana uyu ndio mwana wangu musikana aipota achienda kwameni achidzoka achienda kwameni achidzoka amai vakasvika pakurwa mwana apo wava mwana akatiza kumba akadzokera baba inini ndakafonera ndikubasa kuti mwana adzoka kumba asi amai guru wanifonera kuti mwana ngaadzoka ndikati hapana chakaipa ngarare kumba mangwana makuseni anozodzokera achienda kuchikoro kudzokera kumba kuna amai vake ndakavafonera mwana adzokera aenda kuchikoro mwana kuzoti abve kumba kwamai achienda uko itori nhau yakaitika pakati pangu naamai nanasisi wangu ese ichibvira nokuchikoro mwana aidzisiwa navainzi medhem chamboko mwana aida kuchikoro akwadza medhem chamboko akati medhem ini handichada kudzokera kumba ndoda kugara neni ndakafundwa nomedhem chamboko naye baba ko mwana aita sei ari kuti achada kudzokera kumba ada kugara neni ndakati aitselo mustori medhem chikokamfuda mwana adzokere kumba mwana adzokera kumba amai ava ndiri kubasa vakandisendera meseji vakati kumba kuchisina chikafu ndanga ndiri kwamutontara kumba kuchisina chikafu ndakati hapana chakaipa vai foni yavo yadzimadzima zvandaitoziva mwana wangu ane foni kuti vandasenda mari pamukuru ndichishandisa zita ramai ava vandashandisa foni nhamba yemwana kusenda mari pamukuru ndichisendera mai ava right amai vanotora mari friday vanausiya tenga chikafu vakasiya mwana asina chikafu amba mwana akanofonera akadhedha anausiya chikafu pandavafonera ko masiya mwana asina chikafu nokuda kwei vanzi muitire plani yamakamboita plani yandakamboita ndakautumira mari chikafu vasasotenga mwana chikafu itai plani mumiite zvamakamboita ndakadhiraiva vakwarare ndakadzoka kushamba kuti natengera mwana chikafu ndakafonera hanzvadzi yangu iri kurishinga akavabvunza vakataura kuti December kuti baba avo vakatumira mari pafoni yatatenda inini ndiine foni ndakaudisa kuti handina kutumira mari pafoni yemwana ndakashandisa nhamba dzemwana payavo foni yaidzimadzima kweiwe nhai murume iwo waizviona here iweyo pachako vakadzi vairova ti mutakshop imwe chete iita izvo pamusoro yodada sokuda kubatanidza mwandaita mhuri yangu ndaizviona zvakakodzera handina kwati waiti pamwe chete waichinjana mumwe akaita mumwe oita ndine zvandaida kuti ndigone kubatanidza mhuri yangu maererano kuti kana ndakanzi ndiri kuita bhizinesi rinokura mhuri yangu inenge yakabatana bari kanonakira vevo kuya kuti mukadzi wechitu amai avo zvakadzi vanhu tu vasikawira nongoti rana taksho from norway kuti ona zvamunoita kuti tiwane zvichibuda pamusoro kadai handina kumanikidza pa ndofunga kana taksho pacho hawana kuirana for 3 years hawana kuirana kwemakore angu anoita 3 hawana kupinda chakandipa kuti ndisvike pakudaro avo vakatomboedza komplaini yekuti inini handisikuendeswa kutaksho ndizika handisikuendeswa kutaksho takachiti ngatichinjana vakatomboti tikagara pasi vakawira ngatichichinjana mwedzi miiri
tichirana wega pachawo ini ndakagara sababa mwedzi miri wokutanga arana vatachiti January musi wa 2 January ndo paifana kuchienda amai guru kana tobva kuharare kuti wachin January 10 ndobva ichekova amai guru vakakwanika ndikafonera kuti ko muri kupi vakati inini handizozvikunda tasi kubvunza tagara pasi takuchibvunzana vakati matauriro amakaita ndiyasina kundifata. Saka nhasi unewo wakarambira here nhau yekuti wakaramba kuteerera panhau yetakishopu ota kuti taura iwewe zvawakaramba kuteerera zvacho wataura zvetakishopu chete pamusoro yadaro nofunga ndo nhau yanga iri kutaurika kuti takabvira kutakishopu tichienda nhau hombe iripo pakati pamadzimai hatina chatiri kutaura tichinzwanana matare nematare tichidzokorodza chinhu chimwe chete. Zvanga zvakadii kuti zvakasvika munomudarira chifundo mwana ndafara kwazvo kutaura nemi mapinda munodarira kwakushura bvara kubatanidza sinofara kwatiri kuita momboenda mopiwa nguva yekumbonozorora muchitaurirana zvakaipei mapiwawo majengerwowo nemunomudarira muchifundo takudzise kuti imbodzokerai kumba mombonotaura nemudzimba kuvagara pamwechete zvakaipei pamusoro yodaro ndofunga gore ne10 months ndakataura kuti ndanga ndisati hamiri padziri ndine zvakawanda zvandakada kuti ndidzidze ndiona kuti mumwe wangu ane shumbe here mumusha wake maererano nokunetsana kwataita but handina kana one chandakaona kuti mumwe wangu ane shumbe kuti kunyangwe rimwe zuva raanoti inini nhasi aenda kunana sekura kundauya muzukuru wenyu haasi kundida asi ndiri kumuda ndichosandika mudara anondida asi unomboziva mwana kuti kumbezera china nodziya kundanyona kumbezera ane makore richiwacho pasoro nechinodziya kundanyonera vatenga nasi pamusoro yodaro ndofunga mushango ndakamboshingirira kubva ndichiroora kuzoti ndisvike pakuita zvandaita izvi handanyasa kuona kuti ndakundika nokuti musha unoda kuti tibatsiridzana kumbezera rinoda kuwachwa aiwa pane patahumwe pamufokana pamashoko ataurira takishopu takishopu pane nhau here yamungati mangwa paujeka apo wadaya utari wekugadzikani murumo izvana pamusoro imamo maine ndovakashanda kushopu ini ndakashanda kushopu ndaiti ini kana ndabuda chikafu ndoti maine ntumira chikafu vaingotumirwa kamafuta sauti tukedye raisi nai tedwa juni zvinhu zvinotisa kuti every week ndichitabasira kuti naime nditumireiwo chakati naime nditumireiwo chakati ivo kana vakuda chikafu vangu vasingauzivi murumewo ndiyaya kunotua vaitaura kuti taura nemunhu akushopu votonaide kuti hamusi kudiwa mazono izvizvo zvaitirwe chinai iwe shamari chawarambira mukadzi mumudzi zvomupesherei wakapfugama taure zvinhu zvinobatika teerero ibva wabudisa $10 tadzidza imwe tsika muno yebhasi sina nokuti yodarati saka amai junior kana mapedza amai junior anongoramba kwagara paniwa unokwanoenda svika mukadzi aita se aende pamusoro ndakasunga kuvatakura kurambana hazviro kuti tatuka ukama takabereka vana kunyange gore 10 months vagara vana ndochengeta asi baba vanotipa $40 ndakabereka vana 4 wana akashara saka kumba ndine 2 wani wanaye vanondipa $40 vakaona wakupa $50 ndezve apo neapo asi nguva yavo zhinji vari muno vamango muchipedza vana munoita maintenance pamusoro yodari handirambe $40 iri kutaurei vana vangu inini kana ndikatadza kuvatengera chikafu chokuti zvandakanga ndine polisi ndekuti vana vangu chikafu zvokutyoro zvevana vangu ndita ndega zvokudya manheru ndoba ndavapa $40 kana ndauya kubva kubasa ndoya ndikarongedza chikafu chavana vangu ndichivasira kumba kwavo
Ainge siri kuti 40 pamwedzi tikapinda ito supplement. I40 kuti nayo apa pampe yangu ni yauya ndoshiyanisa chiyanisa. Yepamandi. Ndozochiti ndikandawana ndowedzera. Ameno kana ipapo wachititi nini ndikuwanyepea over. Aiwa sana naenda kusaka ngozo ndanga dai. Chimwana changu ndatoto kushare mtu anayeso. Ndazo kwazi watu mama. Saka ndisanga ngozo ndanga dada. Tozoa na chifu kuti atipindire munyanzi ndi makushamira zvimaita. Zvakawanda imi anza kuenda ku maintenance. Saka ndo zvapazi paona mambo kushipa. Wena ku maintenance kavuka singapo mali. Tozotota Baba na oenda pana tushiba. Obatsi omenda ku maintenance andizvo. Ina musa ina. Masunungurwa mama. Ndesa ishere kwa amadzeni unotaura zvomara. Why do you want to